Mike Chimombe apinda busy. His company has been evicted. Uko kwanga achirojao shout kuvanhu vane mamirioni akadai vachiri maroja here. Uko watoona kuti kuna kurirwa nyoka menyu. Chilling with the big boys went wrong. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vamwe vari kushout mukomana ari kubatei mujeri. Tisatakanga mwazvo. Mukomana akazodonha paya pama steps achidzika. Vakataiwa ka hazvisinei nehumbi guys. Mama jaira kupinda muma Bentley muma Rolls Royce inonzi bhazi rekuprison. Fambai zvakanaka Mr. Chimombe. Musade kutiitira drama risina maturo. Shamwari dzake dzakaenda kunomuona Passion Java actually went to visit him. Nyaya dzacho dzakawanda. Tangoti tikoti gagaga zvese zviri kuexpectwa. So ndoda kuti ndifambe nemi zvishoma nezvishoma mugonzwisisa kwatiri kuenda nenyaya yedu. Okay, saka Mike Chimombe ishamwari ya Passion Java mpofu iboys riya rinongonzi mbinga naika okay na wikinero but dambudziko raitika nderekuti vakomana vakazolikisa information yakakosha ndozvaita kuti vasare vaavega nyaya dzavo dzese dzadzisina kana maproblems asi kubva musi wakataurwa nyaya yedzviiya yekuti mukuru wenyika akanzi dzvi na wikinero ndo paka kanganisika zvese pakabva patanga kuburitswa nyaya yembudzi. Nyaya yembudzi ndo dzavapindura varume ava. Then nyaya yekuzekiya ndichafamba nemzvakanaka zvekuti hapana anorasika panyaya iyi. Varume ava vakapinda mujeri pamusana pembudzi. Mbudzi dzepresidential scheme. This scheme yanga iri yekuti vauye nembudzi dzinokwana idzo kuita 32,500 goats. Kuti dzigoiswa across all provinces dzekuempower vanhu, right? But these guys only brought 3,713 goats, right? Instead of 32,000. Idzimbudzi dzavo dzakavakostera 331,000 chete. Then imwe 7 million yose vakabva vaisa muhomwe dzavo. And it vakatora 7 million ndokuisa muhomwe. Vapedza ipapo vakafoja mapepa ezimra kuti kampani yavo iite kunge iri compliant nezvetax nezvechichi. Alright. Ndobva vadini vapuwa tender. Vapuwa tender riya ndobva vadya mari dzavo. Hapana chakashata nekudya mari yenyika. Handiti mari yenyika. Ehe. Dambudziko razouya pakuti vakabva vataura nyaya yasei wikinewo. Sewickner was part of this deal. Semunu iye akati jika paya ndiye anoburitsa matenda aya. Now this was swept under the carpet nekuti nyaya yembudzi hapana akaedza kuiteverera ndoka panozouya zvakare the sex scandal that followed inopinza Wickner uchivayo, right? So vari kuti ivo they corruptly got the tender ye 40 million to supply electoral material for the disputed election ya 2023. Anet company yake inonze Militech. Iyoyo Militech iyoyo inoita zvinhu zvinene construction ino also ino supplier zvinodiwa like sanitation services. So kuri kunze 10 million iyo yakapiwa Mike Chimombe ku Militech Enterprises kwake kuti akave nyaya ye sanitation services kunova iko kuwinza tuma toilet tuya tunosumudziwa tushindo empty watu ya tuma portable toilets ndo zvanga zvichini zvanga achifanira kuita but everything went wrong panyaya dzemapayments neku divider mari dzavo. Ndobva vakomana vataura zvezvakare kuti vedwe kune corruption kuzeki ndokuburitsa nyaya iyi. Nyaya iyi ikaedza havana simba chikanza vakamboita sevanomanya nayo ikabva yangonzi zizizi hapana chi any consequences. Panyaya dzekapa zita rachivayo rakaramba richibuda ndopanobva padini pataugwa kunzi pane mari iripo inongonzi toda kuipa mother vakapuwa 100,000 US. Then DG Isaac Moyo vakapuwa 100,000. Mike Chimombe vakapuwa 350 chivayo 150 both 150 and the other one
angari popanya iya kapua 150. Saka ndo zvinoratidza hutsotsi wakaitika. But at the time, since vanhu vesava, nyayanga isina kubuda. Saka ngonzi aiwa kuhanditi madire mkati. Vanhu vakavhota zvese zvikafamba zvakanaka. Saka panga pasina dambudziko. Dambudziko razouya pakuti vaburitsira chi. Okay, so wiki neyo akanga asipo. Last week pakasungwa vakomana. Vanhu vakatanga kuti maybe mbinga yasungwawo. Wiki neyo aka actually came out bragging akati akuzombo sungwika inini. Ndandatoenda out kunodya mari kunana gona rezvou uko. Inini handizi tsotsi sevarume ava. Inini ndiri a businessman. So ndonyaya iri kuitika iyo. Kuti mbudzi hadzina kubuda asi varume ava vanga vatika mari. But dambudziko riripo again nderekuti why vapinda mujere vari 2 wiki neyo hana kupinda. Yezeki nyaya iyi, it is being swept under the carpet. Vari kunyanya kubatirwa nyaya yembudzi. Because you know the whole country is going to be focusing on the goat issue. But nyaya yema elections, tichange takamboi sendeka zvakare. Hey, so we also saw a video of Passion Java. Ndiye ega pashamwari dzake dzese aienda kunomuona. Akato enda kukoti kwacho. Unotona umachiti bosi chino. Asikana muna hapi inda mawani. Wana waindi kuno visita. Zvino rwadza zvikuru guys. So Mike Chikumombe na mbofu vachiri mukati. Kurukunzi iwo they cannot be granted bail. Why? Because kurukuya a summit iruku kuzoitirwa kuZimbabwe and this might cause a public outcry, so we should keep them inside until tapedza nyaya dzesummit. Vakomana vachirima ava nyaya yekunzi vari kutopuwa uniform dzemhando dzepamusoro idzi inda dzichati dzodila navo. And Mike anombotana here kuluza weight kwaizvo zvimabebi mama nezvimabebi zvaita kwana chivai zviya zvinenge zvakamirira kubhadharirwa kamarend kana kampani yatonzi evictiwe. Apa you don't have control over it. You are in prison. It never rains, but it pours. So a lot of people came in to comment kuti vari kufunge inenya iyi. Ava vanenge vachibatwa zvakanaka kujere. Tiri kuvharwa kumeso kuti tifunge kuti chimafia hurumende iyi. Chimafia chehurumende iyi chiri serious nekubata mbava. I believe kuti it's another tender awarded to these guys. Kuti vambonye bedzera kusungwa vozobuda zvavo soon. And they are getting paid more money for it. Uchaona kuti nothing is going to be recovered. They will never serve a jail sentence. And they are going to continue vachidya mari dzevanhu. These guys are better. Ichi chidafu chedora ndicho chinofanira kupinda mukati. Guys, boys, iriri kuti netsa zvachose. Maybe vanorara kudzimba dzavo and they come to pretend to us. Manje hatisi kumbonzwa tsitsi. Zanu PF must go. Zanu ndo zvairi inokushandisa yokunyudza. Vamwewo vari kuti vana Henrietta Rushwaya vanopinda kangani mujere asi hapana a serious consequence. Zvese zvichingoitirwa kuti zvinyaradze vamwe. Vamwewo vanoti achacheneswa nematare amai vake. Nematare amai vake manje manje mchanzwa zvonzi haana mhosva. Pane nyaya inoti ane ma relations kuma high profiles ikoko. Asi iwewe chokwadi mpofune chokwadi rende umwe ari kukomenta ungalikisa audio ino expose vakuru uchida kufadza genga. Ungafadza mazimbo here waitangirei musindo in Matheso's voice kutoita makampani nemari yekuba. Okay, so Vamondo vari kuti he didn't give his handlers their cut from his loot. That's why they are getting back at him. He should take lessons from the more experienced Wikine Chivai. Hapana, Zimbos, you easily forget the walk free is just a stunt. They're making you think that the law actually works, so you forget the real troubles. Uyu akatanga yasinga kwanisi. He was used muhondo dzisina zera nayo. Audio. Yaka kuparai bambo. Chino rwadza ndechekuti unosvipwa mukomana. Because zano hayo haina anyone to prove corruption or not. Dai vachiri kunakirwa naye ari kutofamba free. Next tiri kumuzoti ndiani. Dijava
nyangwe Chimombe akazoregedzwa hake asi ndiye ava nerekodi yekuita mubanditi wekutanga kudonha achibuda murori reprison. Even vakadzi hapana amboti adonha. Ndofunga akanzi guilty, mwoyo wake unobva watostika, anobva atongostroka muviri wese. Hey, kwete one side. Kuvakakasirirei kuvaburitsa mukati dei vambochovha madaisi vasati vatombouya chero kubail hearing kana vasati vamboenda kucourt uchinzi waba uchinoita nyaya dzine chekuita kwekubiwa kwemari hausati wava nezera nemari, gara pasi. Guys, new dispensation hamusi kuiziva imi. Unosungwa pasocial media chete, but pareal life utori kumba kwako hako. Catch and release dambudzo team hamusi kuiziva. So isusu mbombera tikapinda takabata mafoni tinoshaudwa chokuti pano, asi ava vakomana vari kuratidza kuti zvese zviri kufamba zvakanaka. So prophet havana kuzviona here kuti vakomana vakuvingwa nejere? Handiti ndivo vano uoneswa mumhepo. Iko zvino havasi kana kumbotaura kuti wiki neu ngaapinde bhizi kutaura nyaya yembudzi kwa 40 million uye pane nyaya iyaka. Guys, tisati takonkluda nyaya yeGwanda asola project yakazongopera yakadaro, mari dzikango tsakatika dzakadaro. Wiki neu ari bhizi kutengera vanhu mota kuita this and that, and mari yacho inenge yakatonyorwawo pasi zvechokwadiwo, guys, kuti iri kuempowa vanhu nembudzi. Pati ngatimbotaurai zvakare nyaya yembudzi. Naimi, koidzo mbudzi ndo dzingabva dzaempawa vanhu here? Kodee takatanga kane zvipatara tongoramba totaura nziyo one. Asi anyway, ngatisiyanei nezvipatara. Tiri kuti mbudzi hadzina kupuwa vanhu hadzina kuwinziwa nenzira yacho. Nyaya matenda idei yamborefaiziwa. South Africa kwakune magupta angaita take over. Zvino this time nyika yose chokwadi nekukura kwayo ingabva yakontrolwa nemukomana wekadora. Tinongoti kuna kune vakomana vari mukati, chimbogaraiwo mukati imomo mumbonzwawo maconditions tigoona kuti mota dzenyu dzichapinda here imomo dzigokutora iye zvimakudonha pamabhazi eprison. Dei makadonetawo mota kuprison zvaiva nani. Imigani.